Namibia's newly elected president Mnangagwa has announced that the government will introduce free education at all state universities and technical colleges starting next year, a move that cast an embarrassing spotlight on Zimbabwe. President Hezvo Mnangagwa's long-standing unfulfilled promises. Sara mashoko abudanyika panapa zvinzi mutungamiri wenyika otokundwa nemukadzi chaiye ari kunwa kunzi nhandi ndaitwa aiwa ari kuita zvinhu zvinonwisa mvura zvinodadisa mugosubscribe like on the bell icon tipinda panapa munomo budanyika muchenzi nhandi ndaitwa who became Namibia's first female head of state when she was sworn in last month made the landmark nation address made the landmark announcement during her maiden state on the nation address to Parliament on Thursday, 24 April. In the quotes, I am pleased to announce that from the next academic year, commencing 2026, tertiary education will become 100% subsidized by the government, she said to loud applause. Namibia already offers free education in public primary and secondary schools, although parents still bear the cost of uniforms, stationery, books, and hostel fees. The new policy will remove all tuition and registration fee at public universities and vocational training centers, a bold step aimed at tackling youth employment and poverty in the country of just 3 million people and 2.1 million citizens under the age of 35. Tomashka mdanyirwa panapa ari panapa is a challenge iri kuonekwa kunzi aiwa ndaitopanguva ino ichina challenge mutungamiri wenyika ari kuonekwa kunzi pasitava namakore akati kuti apinda panapa ari kuonekwa akutoita zvinhu zviri very very massive zvinhu zviri vibrant nyasi kuonekwa kunzi aiwa hapana change inoitika panyika yezimbabwe kuri kuona ZANU-PF iri kungoita maforce wachine mapromises ari kuonekwa kunzi they will never be fulfilled. Tudze mafungiro enyu matukudiwa pamusoro pechitwa chimwe comment section mendizwa mafungiro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.